Hazvichaita kuti tidanane. Meseji iyoyo usapindura, please. Mume wangu aripo. Chii chiri kuitika? Aiwa, uri kusenderani meseji? Uri kufunga ndabuda ndaenda kure? Ndandiri mutoilet ndakunzwa. Uri kusenderani meseji? Handisi kuda zvekutaura. Hausi kuda zvekutaura chii? Uri kusenderani meseji? Uri kutonichita ka iwewe? Murume wako aripo? Meseji usapindura. Uri kunoita zvomwe murume andiripo ene? Ifoni yani. Ndati ifoni yani. Ndiani wamamuchitaura? Ndiani anonzi Cynthia? Ko ifoni yangu chii chiri kuitika pafoni yangu? Aiwa, ndikukubvunza iyi meseji yakauya kwamuri yakanzi Cynthia. Ndiani anonzi Cynthia? Izvozvi mamato hai paso makuda kutondirova. Imeseji yani? But wrong number is. Inogoita wrong number sei iyo yakasevwa mufoni meni. Wrong number. Hapana, handisi kutomboziva nezveCynthia message yake kuti zviri kubva kupi. Mukudana nemukadzi wemunhu? Kwete ina handingambodana nemukadzi wemunhu, handiite izvozvo. Saka message yauya sei mufoni meni? Wrong number. Inogoita wrong number sei yakanyorwa zita remunhu? Handisi kuchatoziva zvakufamba sei mai, but hai. Ipapa makusimudza hasha dzenyu wakudaidzisa manje unotaona nazvidzo namegona handina basa nazvo zvese izvozvo. Ndati mukudana nemukadzi wemunhu. No, usadaidzisa vana titi unotora ndita zvinhu handisodana nemukadzi wemunhu. Ona zvinoparadza marriage kwauna wakazvinzwa zvakutanga kutouya vakutoona izvozvo handina kana basa nazvo. Ndati muri kudana nemukadzi wemunhu. Aiwa, handisi kutoziva message. Handisizoziva message. Ndatoita zvoti chidhilite message hachina kana. Aiwa, hakuna munhu anoti imi mindiudzai kuti muri kudana nemukadzi wemunhu. Kwete mani, aiwa, ina handisitoziva kuti ari kusenderani message yatiita pamwe aita mistake. Ina handisitoziva zvake. Ona idzo inhamba dzani dzamuri kuti anzi tagara makore akawanda chimbosiyana nazvo. Unoparadza manje message chaubata mufoni. Ndoda kuziva kuti muri kudana. Mukadzi akangwara zvanoita akaona foni murume akanibata oisa pachaji kana yapera moto kana kuisa pakanaka uchengetedza, kwete kutora uchipinda mafoni uchitsvaga zvisina basa. Takutanga kutonetsana toramba inini sababa ndinotenderwa kutaura sababa, but ona iwo samaika haungambonzwanisa kutanga kupota sorry, wrong message ichitosiyana nazvo. Inogoita wrong message. Ini ndoda ngoziva kuti Cynthia wacho ndiani. Sorry, wrong message handisi kutombomuziva. Hamungamboregedze kumuziva ende munenge maitotaura mameseji akatowanda isiriyo yega. Tarisai kwese kuna ana I love you. Aiwa.